pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi toda timbotaura pamusoro penhaurwa yevadzimu, kuti vadzimu variko here. Kunesu tinoita zvechivanhu, hatimbosweri tichizvibvunza kuti vadzimu variko here kana vako, nokuti kubata kwavadzimu, kuita kwavadzimu, kubuda kwavadzimu tinokuona misi nenguva. Saka hatisweri tichizvibvunza. Asi kuna avo vasiri mukati mechivanhu, vane mutauriro wavanoita. Vanogona kutaura vachiti hakuna chinonzi mudzimu. Ndiwo mamwe matauriro avanoita ekuti hakuna zvachose chinhu chinonzi mudzimu. Vamwe vobuda vachiti vadzimu kana kuti mudzimu mweya wetsvina. Ndo zvinhu zviviri zvandakaona zvinotaurwa nevanhu vasiri mukati mechivanhu. Nhaurwa yekuti chinhu chinonzi mudzimu kana kuti mudzimu mweya wetsvina haisiri nhaurwa yatingaita bopoto nayo, nokuti ayo anenge ari maonero emunhu. Hatingasweri tichikakavadzana pamaonero anoita mumwe munhu. Zvakafanana nekuti maKristu anoti kune inonzi Old Testament, vachibvira chitendero chechijudha. Asi kuchijudha haisi Old Testament, inotova testament yavanorarama mairi iko zvino. Inonzi Old Testament nemaKristu. Saka hatingaiti debate iroro remaonero kana matauriro anoita vechimwe chitendero vakatarisa chimwe chitendero. Asi handei panhaurwa yekuti tinoti vadzimu havako. Vamwe vanoti vadzimu havako, kana kune chinhu chinonzi vadzimu hatichioni sei kuvanhu varungu. Chekutanga, varungu havasiwo a measure of reality. Hatingati kana chinhu chisingawanikwi kuvarungu saka hachiko. Tabva ipapo hedu, ngatichipindai zvekare kuti tine dzimwe here tsvakirudzo dzakamboitika dzatinokwanisa kutarisa kwadziri toti vadzimu variko. Ndo panoda kuti nditaure napo nhasi. Nhaurwa yeavo vakamboita tsvakirudzo dzavo, vakabudisa zvavakabudisa mutsvakirudzo dzavakaita. Kuchirungu kuri kutaurwa nevanhu zvinzi sei midzimu isingabudi kuvarungu. Kuchirungu ikoku kune research yakaitwa nayatoti psychiatric doctors. Vakaita research yavaida kutarisa kuti ko vanhu vanombopenga ava chii chinenge chiri kumboitika. Ndo pandinoda kubata nezvapo nhasi kuti psychiatric doctors nemaresearchers acho akabuda nei. Ndizvo zvingatibetsera kuti tisvike panhaurwa yemudzimu kati yevadzimu. Vanhu ava vatatu vakanga vachitsvaka nhaurwa yekupenga kunoita vanhu. Vakazonobudisa yatinoti isu spirit attachment. Vamwe vachiti attached spirit. Kana tichitaura nezve attached spirit, tiri kutaura nezve research yakaitwa ikoku kuvarungu. Vakaona kuti munhu kana achinge achipenga anenge ane imwe spirit, mumwe mweya unenge wapinda maari. Zvinhu zvavakaita research vakawana kuti munhu apenge panouya mumwe mweya wopinda maari. Mweya iwoyo unenge wapinda maari ndiwo wavanoti attached spirit. Ndiyo nhau yakabuda nevarungu iyi kuti kune chinhu chinonzi attached spirit chinogona kuita kuti munhu apenge. Vachiti ivo vanokwanisa kurapa kuti attached spirit ibve pamunhu ibude mumunhu, munhu asare ave munhu ari right. Saka kana tichiti varungu vakaita study vakabuda inonzi attached spirit, kuti kune mweya unokwanisa kupinda pamunhu. Isu kuchivanhu tinozvitenda izvozvo. Ndakazvitsanangura muchirongwa chapfuura kuti mweya inouya igopinda mumunhu. Zviriko kuchivanhu. Tine mashavi anobuda achitaura pamunhu, tine midzimu inobuda achitaura pamunhu. Zvese izvi imwe mweya inouya
ichipinda mumuviri memunhu ichibuda ichitaura. Saka zvokuti mweya unosvika uchipinda mumuviri wemunhu, tinozvitenda kuti vanhu takazvitenda kusati kwatomboitwa research yakaitwa izvezvi. Kubva makare namakare madzitateguru edu aizvitenda izvozvo. Zvevarungu yatongova research yavaita manje. Isu zvinhu zvatisina kuti hedu maresearch ari scientific, asi zvinhu zvatakaziva kuti zviriko, tikazvitenda kuti zviriko. Saka pachirungu kana vachiti kune attached spirit inouya ichikonzera depression, ichipinda mumunhu ichikonzera zvakawanda, munhu achitanga kunzwa mamwe manzwi mukati mepfungwa dzake, vanoti attached spirit. Mweya wemunhu akafa, asi mweya uri kutenderera wodzoka mumunhu. Daviro iyi ndiyo yapa kuti kuitwe mafirimu atinoona, mamovie atinoona. Mamovie akaita sana Venom, vanenge vakubatanidza fiction scientific research, poita inonzi scientific fiction, asi zvinozviita sekuti ifirimu haro, asi munemwe daviro irimo yechokwadi yekuti vanhu vakaita study vakabudisa nhaurwa iyi yeattached spirit. Saka kana varungu vachitenda kuti kune attached spirit inouya ichipinda mubody, mumuviri memunhu, munhu ichitanga kutaura iri mumuviri memunhu, munhu achinzwa inzwi respirit kati mweya iwoyo uchitaura. Ko isu tinoti kune mweya watateguru vangu unodzoka kwandiri, mweya wasekuru vangu, mweya wambuya unodzoka kwandiri, ugouya kwandiri, ugotaura kuti pandiri usingandipengesi nokuti ndewedzinza. Zvasiyanei apa? Zvinhu zvakangofanana apa, nokuti iwo vanoti kune attached spirit, mweya unogona ngouya wemunhu akafa, unogona uchipinda mubody, mumuviri wemunhu. Isu tinoti mweya watateguru vangu unogona kuuya pandiri ukagara pandiri. Saka attached spirit unenge uri mweya wakaipa, unenge wauya ukagara pamunhu. Isu tinotendawo kuti shuwa mweya wakaipa ukauya ukagara pamunhu unogona kukonzera kuti munhu apenge, tinozvitenda izvozvo. Asi tinoenda mberi tichiti mweya watateguru ukagara pandiri haukwanisi kuita kuti ndipenge. Naurwa hombe yatiri kuda apa ndeyekuti pava kubvumiwa kuti mweya wemunhu akafa unogona kuuya ukapinda mumuviri wemunhu, ndo panongone nyaya. Saka izvi zvinhu zviri scientific. Nangozvitaura hangu kuti rahama dzedu dziya dzinogara chikuti hakuna zvevadzimu mweya yetsvina, zvevadzimu zvakazodai ndezvekunyepa. Aiwazve, kana mweya watateguru wangu, mweya wasekuru nambuya ukauya ukagara pandiri, hauchanzi mweya wetsvina. Mweya wetsvina kumukristu, kwete kwandiri ini munhu anoita zvechivanhu. Handingatori qualification inoitwa nemukristu ndoipinza muchivanhu, nokuti ndo maonero emukristu. Zviripo zvatinotoonawo isu vechivanhu kuti makristu izvi anoresva, asi ndezvechikristu. Tinogona kuzvitaura, tinogona kusazvitaura. Asi zvatinotaura isu vechivanhu pamusoro pechikristu hazvidi kuti makristu asiye chikristu chavo. Nezvinotaura makristu pamusoro pechivanhu hazvidi kuti isu vechivanhu tisiye chivanhu chedu. Naurwa home ndeyekungoti research yavapo yava kutenda kuti mweya espirit inogona kupinda mumuviri wemunhu. Isu tinototi midzimu, maancestral spirit ane ropa nesu, ndevedzidza rimwe chete nesu. Saka vanokwanisa kuuya vachifamba nesu, vachibata mabasa vari patiri. Aiwa, muchirongwa chinotevera ngatimboona kuti basa rinobatwa nevadzimu, kana chiti mudzimu uri pandiri, kurwisa mhepo, zvinombofamba sei? Kuti tungamirira zvino sei tichifanirwa kupira kuvadzimu? Saka ndine chirongwa chandakagadzirira munguva inotevera yatinge tichitarisa mabatiro evadzimu patinenge tiri mumatare edu nemuupenyu hwedu. Mabatiro evadzimu vanobata sei, seiko tichifanirwa kupira kuvadzimu. Ndatenda ndini sekuru wenyu, Sekuru Makore.